Yeah. Saka yo Tinashe the teacher unoridza sound yako nonzi. Ndoziziya kuitira matsaga. Matsaga achazoona. Ichauya ichaenda pa YouTube kai. Asidanga chiziya kwasa. Yanga usikaziya matsaga azviziya. Vataurire Nyce yakapawa ke. Kana chirungu kana chipatwa zvamunenge mudangoita. Aiwa. Sound rangu. Runs the last generation sound. Okay. Ile Mbare na third. Third David. Oh, makatanga uridza rini? 2004. Saka mimi Tinashe the teacher makatanga uridza 2004. Mairidzira kupi? Muno Mbare muno. 2004. My dad. Ana Alcatraz ndizvo. Maridza na Alcatraz. Makidho kubvumirana nazvo. Aiwa mai kwete 2004. Tells your time. Aiwa ndine mai. Saka Makidho unofunga takatanga uridza rini munhu? Bosi kune vamwe vane ma 23 years vachiridza na King of Freedom. Ndina natobaya kuJuzi. 2008. Aiwa wanga mudiki but generation. Aiwa mai wangu asingaridzi, matezi wangu asingaridzi. Ngoita imwe yendo ipi. Ingoda iso mshini ita zvako zvavaita jeje but ngosita umbu yasosikana. 2004. Maramba. Aiwa mai. Kune ndaridza vanochiruziya yenzi project exoizi. Wozende buku. Maizi ere munda. Chi nonzi chi? Project X. Nungu yataitana nawo tanga uridza. Iyo. Taita mashow kana kumagaba tavhini. Samai manje makuridzira kupi? Yezinondoridzwa Red Fox. Rini? Wednesday. Ndo Wednesday. Okay. Wednesday. Zikufaya. Ndakanzwa nevamwe vanhu hanzi ndimunokutanga kubata machuni asati abatwa nevamwe. Is sure? Tinomboita. Ani ndinopa Silverstone manamba. Silverstone ipi? Silverstone dzakamhanyedza mbiri. Iyoyo unonyatsoziya ndeipi? Silverstone andoziva nikuzona wacho vese. Iyoyo yacho. Vanogara baba. Iyoyo yacho. Ndara ndingamupe machuni ari kuCanada. Nomba machuni ari kuCanada. Waipa ndeupi? Chirimaya. Ndandipa mangu. Ndisuva kitu. Sensavana, child abuse. Tomando uma cheese. Silver kid. Mazvinzwa. Narase mazvinzwa. Tirikunzwa. Uya atakatanga uridza 2004. Back to you again, sir. Saka Makidho aramba. Mudiki. Kwete mudiki. Maya ndaipinda mabawa shamai. Kwete ndatokuziva iwo. Uona kwawairidzira kwacho, uona kwawairidzira kwacho. Kwakaita sei? Uko tipi nindi kumagaba uko. Sikatombozikano. Paziko kana maita mashoka, unofunga maitira kana vanhu musingaruwe mangoma. Matezi acho yayi. Taisanganisa. Taisanganisa. Kuti mune power munotomboutsa kana Chodza chihuru kana complex. Because vanhu vairidza during that time vese vakaita masozi panzvimbo idzodzo. Chodza chihuru, Musodzi, Hwezha, Netball complex. Saka iwe wakapedza chikoro rini? Tinashe 2005. Ndobo wakapedza form 4. Angwani makore mangani? 2005. 2005. Ane 18. Ndobo wakapedza saka watanga uridza uri form 3. Mbawa. Vachikusiya uchiridza mbawa. Mbawa ripi? Kukwandikuchaura. Arisi mbawa itavhini karasi. Itavhini ichiwo. Unofola ndau chii?
zvafane kunonzi kwachipetsu mutavhini mubhawa ndinonzi bhawa Ari nembiri kariri. ndozvafane ipapo kana uchivhura bhawa rako haritange rine mbiri munoziva history yedance muzimbabwe from anywhere start from anywhere history yaunoziva yedance yemuzimbabwe history yanondiziva inotangira pana smiley ndiani smiley okuna 3 ko smiley ari kuidza handiumo smiley anogara marondera Aivanzi chimbotaura history yaSmiley yomuna 3 wozozvitaurira uyo kumaronda. aiwa smiley okuna 3 andaka aisenza nesilver stone anga ari MC wenyu ndiye akatoti gurumoka neisusu titizoziva anonzi mangoma anoridzwa sei taitozvionerawo pamalive amairekodha ndopataizvinzwira kudhara iko tasata kutomboridza nguva taingoteererawo zvedu Achiri makaseti. Set the record straight. ko uyu smile uya okupower FM uyu background yakandiziva zvangu Achionobvumira kuti anzi Smile. nobvumirana nazvo here kunzi anzi Zita remunhu kariri. iri copyright Kuti Tinashe teacher ndongoti unozati kati zita remunhu iwawo dawakazviti vibes cartel the teacher vataura nyaya ndafarira Smile kuti kamupana Smile kebariti akasika Smile kuna Smile chaiye. kuna Smile Vauze una third. kuna Smile Original kuna Smile. third asingaridze manhamba MC Mike. chake imai The mic doctor. Airidza muridzo so achiridza naba. Dara jobs nice sport. Alphonso Dear Smile chaiye. because tiri worried nenyaya yacho kapa kuti tiri confused vanhu vakawanda vari kufunga kuti Smile wedu here kana kuti ndii Awu ndomwe Smile. Is a commercial Smile I think. Angotorawo zitawo zvikango amen. iwewo ungazviti handiti vibes cartel anonzi vibes cartel the teacher iwe ungazviti vibes cartel the teacher You can't copy word to word for wait for it You can't do that. nyangu handingazozvidaro but iye ndofunga nereason yake Mablangu. Lockdown. GPRS ndopatira. Mbare. Ndopatirize so. ndikuzviona One time. Endera mberi. Yes I. opposition Tiripo mudhara tiripo. saka GPRS apo. Boys unobvumirana nazvo ina handingati handibvumirane nazvo kana kuti ayo alright go saka kana usikabvumirane nazvo chichamuri chamaungoungana GPRS. ona kayo Satellite system. indanso hatidi mapirates Ikuna Mbare yese. nemahypocrites Where? nemaparasites Where exactly? saka he's a pirate tingopedzera ipapo zvitori beta ka boys kana usikaizive history yake handisi handizvi but anofaya kufaya anofaya titaurire masounds ekuma-90s kubva kuma-80s kusvika 2000 taurire 20 aiwa ndaziva taura 5 generation yacho haisi taura 5 kana 3 stone love 1, africa a1 2, kubva kwaiti silver stone 3, spider king 4. kwakune ora tongokusumudzira tokuendesa pamberi fast forward doti stere 1 wikanganwa sei ayo ndinachikutaura hande kumberi stereo 1 5, kwakune madhouse 6. the list is endless Aukabelani. yeah the New list is generation. endless. Kusiya new generation but alright mira ndimbobvunza vane mubvunzo since tapa makupinza new generation takatamboti katimbosiyana na timbowapinzawo new generation nesilver stone chichakatanga silver stone new generation ine 23 years ichiriza haizva ndizvo one makore mangani 24
As I read the one, I was going to buy some. But it's right. Because right. Ayo. Out of generation yake. Ayo ndingotaura zvangu because General. Toda kuona kuti is it Okay. Generation, new generation inozine makore mangani? 23 years. Ekuberekwa kwati ekuridza. Ekuridza. It's something, yes. News, eh? Ndina 23 years njiridza. Saka 23 years idzi vakazoona papi? Because tukiyoka manje pa Glenview apa. Vakati 23 years papi. Mubvunze. Diana the king of it. Takuenda kudance. King of it. Nichitanga kuya mtown. Ndome manje ka. Takuenda kudance pakauyo. Susu vanhu vadii. Ambotauro. Isusu tawana. Ngative makaseza akarekoda. Kudhara ikoko. Toda evidence. Inokuzidzora kani. Bango anoziziva kuti new generation wana wadiki. But Minox are bribe one new generation. Those are Minox bango suka wingana. Minox are not Alfred. I'm not Alfred. King Alfred is brilliant. Say Gweja. Aramba izozo. Keep your England. But Mablango, this straight dance, you have to the information, man. There's a lot of going on. Pane vanhu vada kuita documentary but vada kunzwa mafacts from this guy to that guy to that guy. They'll edit what they want and they put it together. Yeah, but you know when you're coming up with a documentary, you know this is history based. Vapana havada kuzoziva kuti zvinhu zvemachokwadi ndezvipi. Asuda history kunye pakayana Vasco da Gama kuti I discovered Victoria Falls. Iyo Victoria Falls yanga yagara iriko. Anditi toda history chaiyo. So set the record straight. Chichakatanga. Chichibva apa. You always set a record straight because you are part of a fan. Yeah, Saka, if you are a fan, you're supposed to know what was happening before and after. No, it is a dance. And what I know. Wakurarata. Unoona Silver Kid. Wakunoona ichi? Silver Stone, Silver Kid. Akanyora pa Facebook kuti anonzi single J. Mira mamumzi abva poverenga. Muverenge paakanyora. Boboy. Papila. Ibakazi Silver Kids. Pabesi pake. Jeremiah varamba vanhu nonyemba. What did you do? Minox sound. Superzone isusu totomukwepa. Yo man. Kome. Because I don't want to jamuka. Because Minox Silverstone ndo chinhu chake. But kuti auye muSilverstone Minox zvakaoma. Minox totomukwepa. Ende patone mari ndobuda. Yakati marapura about 8,000 years. A day kuti Minox abude. Saka 8,000 times 30 days mndani. Times 30 How is that book? 240. When's my history at? I didn't have any send number button. We are going to tell you that I told you something. Yeah, parikutaura kuti Zaindi Zapota munya ndakaenza reggae muno muna na Trevor na Dennis Uso. Iri A1 sound. Ini I don't know kuti vari kuzviona ku. Ndozaza tutaura. Ini ndoziva kuti yeah, kwanga kuna na Mike Mundu. Natire chikutora mablango. Because I need to ask you questions. Mireka. Because tanzwa nekufiritwa muno. Yeah. Is it playing now? Right. Mablango. Dance rem Zimbabwe. And how do you describe it? From the roots kwa zakatanga chatuti dance chi. Dance rem Zimbabwe. Atangara Africa yewa. Mna third. Kuno kumbare. Ina nani? Yanga practically ngane munhu wani. Power. Never nina wake. Okay. Jabi was just a friend.
He was nothing. Jabi akazopinda mupicture how? No, he was just a friend Power. of power. Of power. Vakangouya naye kuno. Vakabva vese foreign. Foreign. Alright. On. So why vanhu vachiti Jabi ndiye akatanga dance? Because mujama. Angari mujama. Asi mujama. Jabi is not mujama. Jabi is a British man. He's a British. Muruzinzwe. Jabi is not from Jamaica. Okay. You know. So from power, what happened? Igore ripi? I think 1981, 82. 81, 82. Then White Dub. vasafamba sei? From White Dub, panimwe fast forward. Panguna Jerry kumpiti. Was he a sound man? Jerry yangane Sound against frontline sounds. Frontline sound. Frontline sound. So there was power in frontline sound. But Jerry angangori equipment chete. Okay. Angasingaridze. Angasingaridze. Right. Ndangane zvimachubhu. Speakers machubhu zvaizvi. From there vazaita sei? From there ndo pakazouya kana Farai. Farai Shambari akabva kupi? Farai Shambari munhu aiziyana naPawa. But anaPawa angabva foreign saka vakazana naFarai kuno. Farai agara muna 4th 5th Mbare munhu. Right. Waziyana England. Vazotanga kuridza. Farai Shambari atanga kuridza rini? 83 or 84. Sound rakaranzi. Angasina sound. Angwa Farai pamwe akatotangirwa kana naMiki. Makidho, yes. Akatotangirwa kuridza na. But Farai just because akwanisa kuenda out. Alright. Sound rakakari for marine. Small X. Yes. Small X ndekuma for 2000. I say 2000. Small X. As in Small X. After Suitable, it was 99. 2000. Late 90s. 99. Late 90s. 99. Faranga ni top notch. Akambeta sound ni top notch. Okay. Akaita wound. Alright. Mablango. In the question I have, you've mentioned Anajeri, you've mentioned everybody else, right? Where do you come in yourself into the This picture? is the guy after stereograph, just after level vibes. Level vibes yakachinja, pakasplita Farai na Jabi. Sound over 2 lines. Level vibes. Level vibes was Farai Shambari and Jabi. Jabi and Mickey Drake. Goreri. Alan Ranks. Parizai. And Dennis Wilson was nowhere to be found. Alright. Level vibes is 85. 85. 85. By the number last year. But was the most powerful. Don't time and start time. Under Rokas. Yes. But now don't say under Rokas. Boys don't form. So after the split of Farai Shambari and Jabi, Jabi went on to form Stereograph. And Farai formed Top Notch. Top Notch sound. Top Notch I never last after. Why? Because I can share power. From Top Notch I about former Small Leagues. So he's been forming and just been naming. Okay. It's not forming. He's been naming. Okay. Right. So Jabi paka former yake Stereograph. Stereograph is sound ya Euro. Euro Jamaica. Okay. There and the sound in studio. Stereograph was the biggest sound in Jamaica at that time. Also it was like international. Sort of like Stone Lab. Stone Lab. Something like that. It's a pirate. Alright. So imimanga zopinda pap. Mad Minutes. Listen. Pakaita hondo pa boy dabo. Nyarara is too much. Okay. Mama mirror sechi. Silverstone was not formed yet, eh? Akana. Yanga ichiri kure. Yanga iri kure. Tanga titori ma dance fans. Just fans. But pada revive wa Africa yewa. Yes. Saka awangoda kudzoka pa White Dub from Zimbabwe.
Okay. Ubva watombodzoka tada kupinda ubva watorambidza Kupinda mudance. dance. Why? Why segregation? Chichaitika. Vane mudance havana respect. Okay. Vazhinji vacho havana respect. Right. But the only chart respect, but most of but them. start time practice. yakatangirawo kupi? All right. Start time yakatangira muno muZimbabwe. Yakatangana naLucky Keda. Anonzi Ed Muffin. Anonzi JJ. Na JJ. All right. Na Leku. Ane mumwe Saka anonzi Leku. apata kuma 87 kapo. Kablangu. Start time yakatanga before that. About iko kuma 86. Okay. Start time yangotangirana almost in level vibes. Almost in level 5. All right. So from there what happened? Jabi ndo pakatanga kuridza ere dance. No, Jabi. Because I remember Jabi yakatanga kuridza zvuma. first dance in Zimbabwe grounds ndiani akaridza. 83 or 84. Ndiani akaridza dance iro. The so-called first dance in Zimbabwe. Rembiri sterek rekuma Zimbabwe grounds. Zimbabwe I think. Ndiani akaridza. Dance reku Zimbabwe first one. Yes. I know it's gonna Jabi. That much I can tell you. Ndiani airidza dance iro. Akaridzwa nevamwe Jabi vakabva apa. Uko kwaitoridzwa kwangutori nevanhu vairidza but vanhu vachatizivi ndanayo. Utonomwe group raitwa uko. Kutori nevanhu vaioperator From Highfield. But hameno tinenge yakati danda. So why is everything centered kumbari? Anamotsiurika because waidhabhuka ndo payakatangira. You see now, okay. On. Saka ava pavakabva pawaidhabhu vachienda uko iri level vibes ndo vakatanga kungoita power. Saka vanhu vanofunga ndo vakatanga. But asirizvo. Kuna vanhu airidza before you. Long history. Yeah, set the record straight. Long history. So when was Silverstone formed? 92. 1992. 1992. Zita racho rakabva papi? Mustreet mandaigara ukanaka. Muruzinzo. Inini na General Bennett 2. Okay. Hakuna munhu 1 2. The co-founders. Silverstone. Tisu wangu wali Silverstone. Tisu wangu. Inini na Bennett. Right. Mad Minox na Bennett. Ma records. Kwangu sina internet tangasati avex nayo ka. Saka ma records aiuya sei kuZimbabwe because as far as Zimbabwean fans they relate Silverstone to Jackie B, Job Nice Sport. What was the link there? No, my records are 2 meter, but you know, you understanding the marriage. In the Bernard, where is Bernard now? Bernard is in the UK. He's in the UK. Yeah. Actually, does he dance? No. I know it does dance, but you know, dance is like a hobby. What in the Bernard, it was like a hobby. Okay. So when Silverstone was formed in 92, my records were matanga 2 meter Zimbabwe. 2 meter Bernard. Bernard angari kuno Zimbabwe. Bernard agara namwamu. Bernard Kamoto. So you were in Canada. Bernard was in Zimbabwe. Achiridza. Ko bangwa anopinda baba. Kuru non-stop so bangwa iridza funk. Bangwa ari msalad. Iridza epemwa angari Michael Jackson. Amino kusane power emajamako. Amira shamwari. Anditi. So amino kusane majamako. Bernard kuruma kwa Jabi. Iridza Funk music. Zvana Michael Jackson chichi. Okay. Those are iridza. Saka pa dance up. 1992, how frequent were you visiting Zimbabwe then? Coming back home? Every 8 months. Every 8-10 months. But when Silverstone was running, kuno Bernard achiridza kuno. Anika? Yeah. Bernard airidza nani? Bernard was he select and MC at the same time? Airidza na Kenzo. But pane bangu vanhu confuse potata angasikati na Kenzo na Bernard. Because 92 potata angachiri chikore kana angabva chua. Ndo pamba runetsa ka because angachiri gwashi. Takasvika paHarare 93 aripo. Potata angachiri gwashi. Angari pagwashi in 1993. Because isusu nawo ka tatresa history yedance takuda manje the roots yeSilverstone. Roots yeSilverstone I'm the roots. Yes, so I mean take it from there. Today tisvike pa because kwezvino yeSilverstone sitozva kuti pamwe ndibangu. Bangu akazopinda same picture. Bangu is my brother. Wokuti pandakaseparata na Bernard. Yes. I actually begged him for him to play reggae. Because I is a funk. Angari funk. Right.
you know, Michael Jackson, and a gem on it. Okay. You know what I mean? Yes. My technotronics. Okay. So Jackie B ndianga selector kuno ku Zimbabwe. Ndianga kuridza Silverstone. Tanda kuridza musisi. All right. Jackie B abatwa nani Mike? Pakatanga kuridza pacho. Flavor. Yeah, flavor, yeah. Flavor. Manu Flavor. Manu Flavor, I'm not 50. I'm not 50. So they formed Dorangala Silverstone kuno. Aiwa, Silverstone. No, it has been there, it's you. Understand? Silverstone aina kuchinja. Bernard Ribabanga arikuba. Bernard akafoma Black King. But Silverstone aina kuchinja. Ngori yangu is more members. More members. With different members. Members anabango. Bango na ma top solistas ka. Vanhu vangango wanda kuna na Piru kusvika na Mwamuka kunoku. Vanhu vangango wanda. All right. So tabapana 92 up. Activity Silverstone jaja pakazopinda limelight when still one open a piece side igore ripi. Because most people they Stereo One is that I gave that sound that name. This is something new. This is something. Hey, Chichinzo, am I? You gave from Studiograph. Studiograph In 1989. 1999. 89. It was Studiograph. Right. Pavakatoda kuridzira kuno. Mbare kuno. Yes. Yes. From Studiograph to Stereo One. But so you cassette Lieutenant Stitch. Lieutenant Stitch. Yes. Was the main DJ with Stereo One. International. There's a sound called Stereo One in Jamaica. Okay. And the main person on that sound is Lieutenant Stitch. And Lieutenant Stitch brought a new style. So when I called Stereo One, I was actually pirating Lieutenant Stitch's style, because Lieutenant Stitch was brought by Papa San, but he came out with a new style. And that new style, that's what we're bringing in Zimbabwe, the Stereo One. So now, were you part of Stereo One or you just named? I was part of it. So there was you? Me, Jabi and Joe. 3 people. 3 people were Stereo One? Yeah. So concurrently, Silverstone was running as well? No. I went to Canada in 1990 and it was Stereo One. No Stereo. So 92 forming Silverstone? After ndakauya muna March. All right. Under Stereo One. Ngoma dzikatoenda ku Stereo One. Yes. Ndakatoya nemarecords anameta Chihota yayo. Ana bamba mana battery. Ndiwataka kuza marecords one. Ndakazvidzidza muno. MuZimbabwe muno. Right. Achiri marecords. Anoti bufu ndayacho ndowatoda kuziva. Right. Ndakatanga kuridza record yekara yegold. Kana record yewhite. Right. Iyo vairidza ma-white labels. White label is a pre-release. Unongoripa zita raunoda. Raunoda. Raungofunga yo. Ngoti yakaimbwa naningi. Song inonzi chi. Professor Major, Professor Major. Yes. Shortman. Yanga iri white label. Tisi takatoiti inonzi Shortman. You name the record. Bernard ndeyanga name record. Asi yanga isi record. Right. So now Stereo One ichiridza. You went on to form Silverstone. So you were sending my records kuna Bernard bangubva mazomutoro from his funky style kutanga kuridza reggae. Saka Jobs matanga kuridza rini. Kwanga kuti mbiri ndopo. Silverstone yakata mbiri papi. Jobs. Ndiana akatanga kuridza Jobs. Ndibango. Bango anga kuridza Jobs. Bango asenza greater means. Yes. Ameno akawana se ghost of Jobs. Right. So ndorangara best Silverstone. Practically yes. Saka bango bangachiri kuridza mati MC wakangarani. Smiley. The origin was Flavor. Yeah, still was Flavor. Smiley akazoya after. Original Smiley. Kwete Smiley wepoa FM. Ndiani kwe? Atimuziye. Okay. Atikambombona awangambobhena munhu wasikaziwa. Atimuziye. Atingomuziya. Smiley munada zvinhu weparedio. Wala ndimuwo Smiley. Sorry man. Smiley weparedio ada zvinhu. Woza anotenga mangoma kuvanhu. Inini ndonzi Tyre handidi nezvinhu zvangu. Handimupepoza akaridza Tyre anobva apera mari yese. Mad Minox running out of power. So Jackie B Bango ari kuridza kuno kuZimbabwe ku Jobs Nice Sport. Mad Minox ari foreign ku Canada. Ari kutumira ma records
kuna bango Silverstone yakukwenya Silverstone went on kuita maclash nana stereo 1 and what not okay iwo pawaibva ku Canada did you ever play in Zimbabwe? I played, but practically I never made a recording. That's so funny. Yeah, but this is something interesting. I don't know why though. The co-founder, we've never